Asi zvimwagara kuzenda kuti garayo papo zvezvo ine zvindoda kuti ndibona sekuzwisisa pamberi penyu. Adare ngatimbotamba futi nani yaya. Zira tiri kumboitana nashaka ndidano. Apa pane nyaya futa. Panani yaya. Nyaya ipeiri kutangira iri kuenda kotangira pakoti. Ipi makati mwana uyo mudzimu wainawo musha. Ana baba. Baba acho ngapi gaya. Makati une mudzimu womusha. Mudzimu wainawo ngewani? Wasekuru. Pamdzimu wasekuru apa musha mwenyu muna sekuru airapa here kana kuti aiprofita kana kuti anga ine shairi anga ine rameno zvakamira sei? Tikati pakusina sekuru aiprofita baba. Kuzaziya kumasure semunhoro asi tete manje. Hanzadziya baba, hanzadziya mukunda wababa wedu isusu. Ainzi Peteros. Aimbobudirwa. Aibudirwa aichirapa here chidini? Aitomborapa. Airapa? Saka mudzimu waina wanga wateteona? Atinge watete kuti tete akazotoshaikawa. Sangana ineni? Mudzimu ngo watete here? Mudzimu ngo baba wati kubuda. Baba wangu ini wakafa ini. Wairapa here? Baba wangu wanga wasikarapiba. Uri kubuda uchiti mudzimu wona wakurapa sei pane mwana yavakanga vasingarapi? Ndini vanangu ashungurudzika zvakanyanyisisa mhuri yangu ndoti ndinunuro. Pemwaka mwakaubikire doro here mudzimu iyoyo? Makabike doro semhuri? Mhuri yese yakanga iripo? Mhuri yese yakanga isipo basi omba yedu isusu yakanga iripo ba. Yakanga iripo. Pamhuri yese tizobika tizodaidzai mhuri yese. Takati zvazvachakwanisi kuitika bangoti takati tiri pakati pemapeace order. Tisingachawirirani ba pakudaidzana. Saka kuti unonga ngoite problem osolva. Sekuti iyo sende atogara naye pakatanga kubudirwa ichidai atori kumba. Baba angu pakabuda tiri kubhema vharuko. Achibude paaripo baba. Atomborasika. Kutomboti atsakatika. Ndobva ndazobatana naye mwana iye kuzwe pamuta petati. Ndobva achitanga kuzvekugaudza zviya. Pautobuda chindini sekuru inini. Baba ndoro ndinunure mhuri yangu yatambudzika. Makafamba here semhuri muchide kuona kuti zviri pane mwana wo ndizvire kwata hazvisi? Kwese takafamba. Takafamba kwakawanda nana baba, nana mukoma. Ndakatoti kundega ndifambe ndikazviti. Rekedza ndendone mwana wo kuna mukoma wangu. Kusangasana nawo ticha kwa mnyara za. Na mukoma mwaenda kugara nawo isa. Imi kukura kwemakaita makapinda pachechi mangani? Ine ndakapinda chechi imweni ndini the first person. Ndashupika. Sangana ineni pendiri kubvunza ndati makapinda machechi mangani? Ndapinda 2. Chechi rudzi nechechi rudzi. Ndapinda chechi postal. Ndobva ndazoenda ku Methodist. Ozvizvi maakopi? Ndiri ku Methodist ko. Pano nechekutaura rena wandipinde nawo futi mberi. Ndobvunza hangu kuti Bernard anonzi anorapa. Ndizvo? Anonzi anorapa. Asi pari kuzipana sekuru aibuda achitaura nhoro ndekuti wana wangu matambudzika. Saka anorapa aya ndewapi? Pamwe zvita. Ngati iwe zvakanaka. Mwana akatanga kutendere musoro. Handititese. Mwana atendere musoro. Akabuda kubhema vharu kadzoka tikati waite dambudziko isitana nechechi kaizvo. Asi dambudziko remwana utendere musoro toita 1-1. Kwachiedze kude kurapisa kwachipinde muchano. Zamu ukushipika ngenyi. Dambudziko mwana wangu kude kurapa basa pane mudzimu uri papo. Hadi mazona. Kude kubuda chite mukamugadzira zvo zvake zvari kuda. Mukapedzana zvo matopedza. Vhiki rachero rero tauri mwana ushupika. Kuna mwakatopenga futi mashure. Mwana wa baba mkuru mwana mwakakati murefuso. Wakapotonga 32 years achipenga. Takazomuteza kuzomuripira futi ngozi chakabatana tesise mhuri. Pasai pane mapeace order. Takazotombomuripira ngozi yemuhondo achibvaita right. Kati nyaya yadzoka futi pane mwana uyu. Pane nyaya yekuti pane kusachawirirana baba. Handimukuzona neimwe mhuri mwehombe. Handimupabate zvakapana nyaya yemapeace order. Mwana angapenga ende kuchechi kunamata asi tazwe gwara akandofa papa kuti 5 times kutakati kupinda kuti tizwe zvakamira 1-1. Kazi hungu mukagadzira sekuru yenyaya. Pane pachabude zvo zvitatu. Zvoti pachabude zviti. Muti bale zvakanaka. Zvinobva abuda futi. Kwakuya mbuya futi waripo futi mbuya mumvura futi. Futi bale zviri zvitatu asi avatangotungamira ndo sekuru anga kuti wangaya. Tobva tazvita wiki yacheta vakaanga musestadi zvandidi.
kati watapedza ndotokonda matochechi kwediwa atizokushuka pa so zinondouya akati sokesheni yamona matei tasipedza musi wesandi nemusi wemande yacho wabva apinde mubocho apinde opazoti musi wechipinda apa ndafonewa zamutamba ndikuya mutori mombe yemwana uyu yakafoneka soya kudini mombe yemwana waita sei kuti apuwe mombe Bernard wakuti wasa kuchajani mombe wakurapa eri Bernard azi mai acho pabocha wabva ati ndakabatsiwa pano pane mukadzi mudzimai wanga ari pano makore achishupika wakabva kuti kubatwa neshaya yemunzuzu zvese mogwabva yane mombe ndomombe yakatanguya naye yemushamwe musatava futi pane apa padari paipai nyaya yatongwa vakaenda futi kubhema vhari tabva pane apa paipai wakaya futi nemombe futi yaitora kumba mombe yemukono yayo yakatosvika ndozoti mwana wakupenga ero musondabva pane apa ndakonfuzika mwana wangu dopenga udodidini asi upenga hwacho kutaura nyaya yedehenya ndosvikomba ndotrasa dehenya ndorona kuti bai zvakanaka ndotrasa futi nyaya yekutaura futi mumashuromu yenhingirikini yeonini pamusoro ibaba madehenya akawanda kune regudo kune remombe idehenya ngemunhu ngemunhu makariona mumba kwete mumba kuyadhi imwe ine kwetikuita nyaya yenhingirikini yeuyu yepisode ndogwe zvirikwe irikwe ruti dehenya remunhu iri muyadhi yemukomana idzidza zvakakura asi wochibuda manje semudzimu manje chimudzimu meibhunga wasa kuti nyepe kuti mwana wakutaike chinyi jere iyo manje pane nyaya yanga yagara iripo mudzimu sati waba amuna handina kuwana mhinduro ndoda mhinduro yekuti tizive kuti dehenya ramakaona yemunhu riri muyadhi yano riri muyadhi ya yadhi yabangu kunoperera apa yadhi yekwaba mukuru kwaba mukuru kunotuti wanetseka nyaya yegona uyo dzinza rimwe ndovakaba funa mapisoda katiti mukoma weyo yaimone zviri pano nyaya yemapisoda zvakangomira zvakangoda tabva pane padare pai ndandiutrase nyaya yekuti mwana uri kupenga ere kana kuti zvakamira pamusoro pezvo azobuda wakandopawa kuti tsamba yekuzi waamurapi hatifambe bhichana imati dehenya riri mumusha mababa mukuru muyadhi yababa mukuru ndoda kuti zita racho hedhimoni vabve pano vachiziva kuti mumusha mune dehenya remunhu ndemani baba angu anonzi Mwakona Mutambanengo akafa nguva ndikuti aizi Nyume Mutambanengo akafa muyadhi mwaNyume ndio mune mubariso ndio mune dehenyero ndio nyaya yekuti mukomana achikuti waiti apa utiwe Maria ndimawozgesesa pane dehenya apa pana kuti Tsondorai na Ereki na Willard na Clemens ese achapenya asi mukuru wao ndi Willard ndi Tsondorai Mutambanengo ko unoteya mapinga pane dehenya ndiani halo unoteya mapinga nyaya yakataurika kai kanzi pane munhu anoita basa rekuteya mapinga pane dehenya ndiani wakati utema tia kunoite zvekuvhima ndi Ereki Mutambanengo unoteya ipapa panobuda regai ndipindure ipapo dehenya iri manje isusu vana mambo kana kuti anasadare takagumisira takatanga kutorona kudhara richakakwana richitori nemabhokisi ekuratinyadza kuti richakakwana but now manje ndakazoona parongwa miti tutsotso tuya tokuratidza kunyatsa kuteya kuti ndoda tsvaga perinonyatsopinda ndipo pinga asi pane buri iroro dehenya iroro ndoperari izvozvi zvasa harisina uchakwana rasa rashaya chete ndodzasara asi musungo uyu wakaisa ipo papo ndiba mukuru baba Kira ando ane zita rinozi Ereki asi akatomboisa kuti chikirimbani mumashure imomomo akabata zishato rakakura zvisingaiti but chikirimbani necho chakadisappear nanhasi achinazomobvira chaoneka padhati area asi unotenderapo chaiyo achiita zveuvhimi ndi Ereki so ndiuyu wane chekumusoro aba mukuruwa baba ari kumusoro bamukuru aya ari banari padzana dehenya riri rega here kana kuti mutumbi wanga wakavigwa wese asi dehenya ndo razobudawo pane mamwe mabhonzi regai ndipindure ndechiti ndakapasvika asi ndakatoona kuti igirevi iguwa ngenyaya yekuti rinotange kuti matombo makuru akutange kurongwa pasi oti step poite madiki kwakuite zvitsanza zvokuti kana kuchinge kwazonaya tsanza unozoona yawashwa kudai pochisare garingito manje rinochopinde mukati manje kudai
ndo unotoona kuti iri guwa iri hapana chitsotsi. Pamusoro idare tanga tadimbudzira nyaya yedu manzwira ndandaita headman ndanga ndanzwa kuva vari kuda kungobrowsa nyaya iyi. Ndinoda kuti tiitangise zvakanaka. Anoitwa Bernard Mutamba neNgwendiani. Ndini mambo. Tambire chitupa chavo mundito. Mukoma Bernard ndokumbirawo namba dzenyu dzefoni 078 61 91 502. Anita don't worry Mutamba neNgwendiani. Nditambidzewo chitupa chenyu. Sorry, zvaita mapenda mhanya manyika dzose kiti apa pamatonda. Saka mukiti nayo ndio mwene vhare chitupa changu asi namba dzechitupa ndinodziziva zvangu zvamusoro. Musati mandipa namba dzechitupa nemusoro maparamhosva kuna headman nokuti mafamba musina chitupa. Kwangoti vaconfuse pamotika ndakwira. Amendu handisini ndokupai ndi headman. Ndinoziziva wero kuti mwasiwa motikari kuti mwakanganwa. Sangana nemubvunzo wangu ndati ndinoziziva ero kuti mwasiwa motikari kuti mwakanganwa. Ndinobvuma ngo ndozaitika. Ini ndinoziziva ere. Hamukwanisi kuzviziva. Saka ndisikakwanisi kuziziva ndodini. Zvishapure imwedzo. Kuchiri kumbiro regero. Ini ndiri padare panapa. Changu chiri panapa. Ndiri padare panapa ndiri muyadhi mwangu muno. Changu chiri apa. Zvishuwa. Ndizvona zvishuwa. Kukanganisika kwaitika handisi kuti unyepa zvishuwa. Dai kuti umhanya netsoka kuti tototora apa kunomhanya chotora. $5 zvekushawa chitupa. Ngatifambe nezvitupa zvedu. Unotsikwa nemotikari hauziva kuti uri wekwani. Pano kabhorwa nebhasikoro apa akafira pamatonda. Sondorapera rineri. Unoshupa madzishe. Zvonese izvo. Kuti ndabva kumba ndisitorema ndatobva nditoona chitupa zvishuwa. Kufamba usina chitupa imhosva ine sport fine yeteni. Zvishuwa ndatobva ndiinacho chako. Vakuitirai zvakanaka vakati $5. Saka ndipei namba dzenyu dzechitupa muchipa headman $5. Namba dzechitupa is 75. Headman muchivapa $5. Darira headman zviri pamutemo ende zvandiri kutaura izvi zviri pamutemo ende zvinofanira kuzadzikiswa nemu. Dare iri harina kugadzirirwa kuita mari asi rakagadzirirwa kubatsira vanhu nematambudziko ari mukati mavo. Muri munhu mukuru zvekuti ndinotarisira kuti munofanira kungozadzisa mashoko andiri kutaura panapa. Kana muchitokumbira munokumbira zvakanaka kuna headman. Headman vokunzwisisai vondipa go ahead yekunyora kana kusai kunyora. Sorry headman. Okwadzika wandiwa zvinoshupa. Unoya nefaindi yangu. Ndikira mangwana wanyorei. Unoya nefaindi yangu pamuri kuya nekidaro wamwenyu wakwana. 175 50 taurisa here 50 15 75 50 40 34 R75 number the phone 077 077 376 376 37 37 28 hardwork Mutamba neNgwe kumbira uchitupa chenyu
muchandiregerera uno kuti ndakudzorera mumashure. Okay. Regerai tifambe tichienda mberi tikasike kuti gagaganya dzedu. Chiri kuitika ngechekuda izvi. Vanhu vakamutamba nengwe mimi mune nyaya yakakura. Ndiri kuedza hangu ngoiti bate zvangu nyaya yekuitira kuti ndizenge ndiri mpikicha nayo. Nyaya haisiri muwadhi mangu bai. Kana kuti area yangu. Nge-area ya Headman Chitiyo. Otherwise yakasvika mumaoko mamambo. Yapinda mumaoko mamambo yakawapinda yakawabindira yakawatarisana nenyaya yegona. Handiti? Pakawa paine mazuva ekuti gona ritsvagiwe ronekwe kopiswa kusvikira nanhasi panonga 4 years. 3 weeks. 3 weeks ngaringe rapo handiti? Saka izvo zvakuma 4 years pasina chari chaitika. Haazi kuuya wakade kuuya achichotidza kuti azombodzoka kwamambo futi haazi kuuya kusvika nanhasi. Chatinoende koita ngechekooda izvi. Tichiende kozvitarisa tiri kuende koona kuti mufamily menyu matane division yamo. Vana baba wenyu vankoma nemuningina kumadzibaba enyu vaende kopatsanurana kuti mimi muri yekwababa wenyu nemuri yekwababa mukuru kana tekwababa mimi hamuchatoonani. Nepamusana pesituation iri paground. Zvichireva kuti kana paine protection order kana pasina imwe nzira yaende koitwa kuti gona ringe richipiswa, imi munokwanisa kuzvimirira semhuri yababa wenyu muchimirira vana wenyu muchitarira musha wenyu kuti wakamira zvakanaka. Takakutotendawo kuuya kwaitawo sekura zvakazokutota nani ananga asikacharari bamumba shoma. Chemunode kuende koziya ngechekuti tadzaburirana kwamakaenda koita negona ndopakabva paende kobude mudzimu womusha mwenyu. Chiri chimwe chinhu chendinoda kuti nditaure nemunguzetti ramangwana unga muchiziya, handisi kuti ndizvo kana kuti handizvo. Musha kana ukanga une ngozi imwe ngozi inobuda ichinge iri kurapa, munoziya. Kurapa nengozi chakumusha. Vakaomberera chamuchiti baba sekuru mumusha iri ngozi. Profita ngegozi. Munoziya kuti zvinoitika izvi. Zvinoitika. Right. Uye uri paoni napo, uri pachinyahwera tichauya wakanga ari peri pemaita zvitiko izvi. Wanga ari peri. Zvese uri kugutsikana nazvo. Wakagutsikana. Hai pakatambwa iyo ni. Kungatoa yomuntu wapamusoro pakatambwa kuti zvizoiti pezvasvikepo. Katomboshupika maningi pakatambwa. Apa usikazosvikwa. Woza hatitarisiri zvinhu zvinoitika zvisina kumira zvakanaka zvinozokanganisa dzinza kumashure. Zvimwe zvinhu zvinoitwa ndimwi vana. Muchizoita zviitiko zvenyu vabereki wenyu wafa imopere kufa wana usara uchitambudzika. Saka ndiri kuramba ndakanyanya kumira ndakatarisa panyaya yekuti mudzimu uri kubuda pane uyo chokwadi kana uri womusha menyu zvigamuchire. Kana makaita zvokudimbudzira muchisandike bhutsu kuti mukasike kukona munowana kudonha. Hatina. Nekuti mangwana zvikanga zvozonetsaka zvinenge zvisikachanetsi iyega zvinenge zvakunetsa nemimi. Ndine mhosva ndiri kutaura kudaro. Kana mudzimu uchinge wabuda mumusha unorwisana nengozi dzinenge dziri mumusha. Unoziya matairire eunoita ngozi inopinda mumusha nehurombwa unoitika mumusha. Kubuda kwakaita mudzimu uyu muchiubikira doro kuutendera kuti mudzimu wakwamutamba nemweta kugamuchira ichiita basa mumusha. Dai musha mwenyu musuri kuchaoneka nyoka. Dai musha mwenyu anasi uchanyenge mazizi. Dai musha mwenyu mafoni asiri kuchatsakatika. Dai zviri kutoye kuhope zvichiratidzwa kuti uyu ndiye rukonzeresa. Dai zvichitoti mudzimu unotobuda kwakutounganidza nhese mumushamu. Uchitotaura. Musi wakabikirwa doro psiyona uchibuda dai kwakaubvunza waiwa uri kutaura nhoroondo yemumusha
kuti zvakadai takudai nekudai kuti musha uite zvakanaka. Wakaita ere mudzimu? Sorry changamire mukangaiti angata ndamudzosai mashure. Zvakamboti pakatambwa. Ndakashupika. Kwauyo mabvobve kuchechi kuti agaiti ngogadzirwa zvashupa. Imwe muri anodarisa maningi. Zvonga zvashupa. Chikotera mirembe baba mwana wacho ngata. Isu toti mwamutamba nengwe isusu. Idzinza kati kurei. Handiko kwendiri ba. Timbokotaura nawo kuti muzwa guidelines. Handiko. Ndinotodzoke kumashure. Ndiri kubvunza inini kuti pemwakapikira doro mudzimu mune mabvunzisire mwakaita ere ukakupa nhoroondo yomusha mwamutamba nengwe? Unoti wondotsanangura zvese. Wakatsanangura zvese? Zvese zvakatsanangura. Azi nyoka dziri kunzwa ndiani? Gona. Pane ma-statement supports atokutanga anga achitaurwa nevanhu vagera handisina kuwaisa pasi, saka ndanga ndichikumbirisa kuti tiadzokorore. Zvandiri kuda ndezvekuti ndinenge ndida kurekodha kuti mashoko aya ataurwa naningi, aya ataurwa naningi. Saka pavatanga kutaura paya paya ndanga ndangofunga kuti muri kuda kungova ivo beat and preach kuti zvakadini muparadzana navo. Saka ndiri kuda kuti atanga kutaura ataure matangire aita ndibaba ava nditi kana munongoti gaga muchidini zvamatanga kutaura then mozouyi kusvika tasvika pazobvunzwa naye mandibata zvakanaka. Ndimukoma don't worry nditi edzai kudzokorora zvamataura chaizvo chaizvo. Zvakaita mwana wangu uyu tiri kubhema vhari ndo pakatanga kuhwara. Kuhwara kwaya kwakaita zviya zvokukutaike chinyi ngakutaike njere. Ndobva ndachishupika kuti mwana chinyi chaitika panapa. Ndobva ndafonera mukoma angu yakagara panapa Hardware ndati mwana kuno kwazvishamira zvakanaka ba. Ndakutouya naye komba ikoko tionere pamwepo zvozvipanapa. Petopedza paya kutora nemwana waya ndokabva tibuka zviya muni sekuru yakutaura mwana. Zvazanisitori mwana baini ndini baba ako eni. Aenda kutaura zviya nyaya dzemusha dziri kushupa nyaya yashupa ngegona rine murume uyu anonzi Stanford. Saka mukatondinonokera zvizvi kuchiendera kwangu musoro kuchiri kutete kudaika kukatokomba panapa hatichazotombokukwanisi ba chitokasikirai mundikasikiro. Ndisire kuri manje achitaura kuti pane muzukuru wangu ndopendagara, asi ndoda kuti nditedze kununura hondo dzamwana nadzo anangu. Hondo dzakaoma dzamasangana nadzo idzi ndochokununura. Ndochitasawo mashure kwese kwenda ndiri kubva kwese kuti ndochitasawo hondo dzacho ndedzipi. Ndochona kuti inini ndandine hondo dzakawandisisisa zvokuti zvendaitsanangura zva last week ndaimboshaya mari kumabhengi ndichindotsakatika ndisingazivi kuti zvii zviri kuitika, nyoka dzichindooneka zvisinganzwisisiki zvese izvezvo. Ndobva ndashienda kunana mukoma, ndasvika nana mukoma ndozvapanapa sekuru kwabva abuda kwachitibuka uchitobuda paya paya. Ndobva tachiti titange tagashira sekuru bani ndisekuru ngatitanga tafamba. Ndobva tafamba apaipa takasiya batikadziki puse munana chako mwana nyanyadzi kukwira muganda kukwira kupi. Ndofoka bondi kwasvika kuti 5 or 7 zvisangozi mudzimu yose kwachitotaura kuti ndindagara pane mwana. Kusvika atsanangura zvavo ndode doro rangu nemachira nezvese tikabata tiri pamwe chete. Mapana tikati chikonzero neiko muri mwaende pane muzukuru mocho kutombodaro manokoma. Saka ngeproblem kuti mumusha mwedu mune upengo hwanga hwamo hwanga hwati wande iwo, asi zvaindozi zvese zviri kukonzerwa ngegona iri. Saka gona iri rakuchihwisawo pane mudzimu kuti mudzimu usasadini usabudapo pane mudzimu apa, ngokuti unoenda kobudisa zviro zvakadini zvakawanzika. Ni short zvaita kunga gona raromberwa risiri remudzimu mba, kuti zvokurombera gona racho kuti riite mudzimu risiri mudzimu mba. Ndando maitikire zviri kuita mazvita vataura pechipiri
ndimukoma hardware mutamba nengo ndizvo right munongoti gagaga ndikuda kunyanya kunzwisisa chimiro chedehenya riri muyadhi ndoda kuti munyatse kupatsanangura zvakanaka muchiisa pachena kuti dehenya riri muyadhi rake. Okay, mazvita pakataura mwana iye anobudirwa ndakaipa kwakupenga musendabva paniyo ndikanyatsombozvipurufu ndishuwa ndizvo here izvi kwakubvunzisa kwakasvika kwanziwa kwakutariswa dehenya shuwa asawa down zvepasi zvinozvasarei dehenya shuwa riripo ndakasvika ndikariona riri muyadhi manyumen kutamba nemo ndodhiona yeye makasheka akavabacha pasaiwana wacho wachipa remunhu saka ndakapfuvha kuti wani mwana wacho wanga nyaya yegona shuwa yanetsa atova nyaya yedehenya ishuwa ndakabva mwana mumwe wakupenga pazvivari zvaakuitika uye kusvika wakaite mudzimu wanotanga kubutsira zvoka kuna makatomborumbirwa mumamhamu akatongoenda kusha kwavo aindoochenese mushonga akatoenda kusvika musha kwachei kumurora asvika kusha kwachei akagare dare anamai acho akabvumira akapedzera zvakanaka saka ndoti musha wangu uchena chata nhakashataba ino aite hondo atigare pane tsvinaba ndo hondo yapo kuti oye inini kuti mdzimu bude mumusha munomu ndichibuda ende musha wangu uchene ndo nyaya yehombe iri kuitika iyoyi zvonga zvoita against manje asi kuna akachena hatina dambudziko retiri kugonwa hedu zviri kundoendeka ndosaka mwakwana akasumuka achiuye kuno kudai asi mudzimu takagashira akazanga ndikuti chechi chenda ini kuchechi mwapedza ino basa rako anhu anoita mutuko kuya achindorapwa anovakwa pamukomana anopenga here sesi kuti mwabva obve mavhari mwabva ogandai mwabveyo mwotora achitopombo eidaaamdamanekuti arapwa nekusatitawa nyaya idzo zitiana ndekuchechidzo anhu akupenga esese mwana wangu hopa mwawapenga makomenzi akubve munani nautopicha tozwa komendi yacho hino anhu ese akurapwa esese namwe akati tsvikiti nemotika dzichimirapo toti mukomana wakupenga yakauti chi chakaiti chiokaidi zvokuda kuti confuse manje asi manje wakati sango akati kwapa kubude pana anhanga pana zvozvingani zvitatu kuna mbuya yekuhwizi aripo anorapa mbuya anorapa ndimbuya yekuhwizi kuna mbuya yekuhwizi anorapa sekuru aripo futi mukwauya utova zvitsodzi nekutuka nekuti kuzhanda muzhaure pasvike bviti mozoembera muchiti tokozire kuti atiye kana kumbe manjoko pamusoro izvi ndoda kuteera tsoka dzachangamira pakutaura kwaanga ari kuita ndofunga ngatichikoti kutaura kwaita changamire chitaura makunzwa maererano nenyaya yemudzimu handitika right mudzimu unotsikirirwa ungu zvinoitika kuti mudzimu unotsikirirwa asi muri kutaura kuti mudzimu wakazobuda handitika ehe mudzimu wabuda mudzimu muramba tsvina handitika ndiripo pakutaura kwenyu kwemurita zvouri muramba tsvina wabuda mudzimu wakutaura chimiro nhoroondo yese mumusha mawo handitika wakutaura wakazosiya sei kuzonga wechizokodobora kutaura nezvedehenya iri wakataura wakati chi wakataura kuti ndehenya yomusha rakabvepi ivo vavo manje ka ndingamupindira zvekuti unotaura kuti dehenya kana riri mboka mune nzvimbo iwo atopedza asi mune matanho anozotohwawo mukuru chimbomira mukuru mudzimu ndinoziya ndakakuririra muchiwana ndosaka mechiona ndichiita nharo dzakafanana neidzodzo handitika handisi kushora zviri pane mwana wenyu pamwiri wenyu mwana wenyu asi mudzimu kana wechibuda hauna chaunosiya tsvina yese unoitaura kuti mumusha mangu pakati pane chakati sedehenya raari kutaura iri dehenya iri munhu uyu ndewe pakati wobva wapedza mudzimu unopedza baba muri panzwa saka ipo papo ndopetinoda kauziva kuti kutambira kuuya kukaita mudzimu uri pamwana uyu hauna nhoroondo wakataura tsvina yacho matsvairiro etsvina uri mumusha macho nomutsvairiro ndo tinoda kuti tidini
tiziye tijekeserana. Usaifanira kusiya pamudzimu unobvunzwa ndiwani wabvepi wobva mupa nhoroondo wakupa nhoroondo wobva uchikuonesa izve munonga musikuona nekuziya imimi ndokuti mudzimu wabuda mumusha. Saka wenyu unosiya dehenya riri mumusha menyu ririmo handisi kuushora asi nedzimwe nguva daizokwanisa kuzobvunza futi unosiya tsvina iri mumusha isi kutaura kuti zvakabva pakati zvichiuya pakati zvikadai ndinhingi wakadai akadai ipo papo ndopandaramba. Inini ndinoda kungobvunza kuti ari kubuda mumusha menyu mune chinongeza muchiti ndiani? Musha wese dzinza rese munoti ndiani? Imimi mumba menyu muri kuti ndi baba yenyu ndisekuru akagara pamuzukuru wavo, asi musha wese wazoungana ndo mudzimu wemusha wese kana ndi baba yenyu akangochengeta mhuri yenyu mumba menyu ifemini Tekati idzo kumashure zvishoma. Baba wedu wacho wakatonga wachitobudirwa futi ari wedzinza rese achibate dzinza rese aitowedoda natete tisati chafana. Saka baba ari kubuda akabata dzinza rese ndo akagara. Ndiwe here ari kunetsana newegono? Ndizvo zvishaizvi. Mudzimu uri kunetsana newegono? Uri kudaidza here unegona kuti auye pamusha? Ndosa kuchizouye kunoku wakauya kumanga kuna headman. Unotofana kusvosva Mwazvita wakamanga kuna headman hati isuba takatosungwa tanamba muri gezvo sei ndiye mukomana ndiye akatisungisa tenda pa masamanisi tesa tana baba imimi uya tusangane kukwedza kuye kuno kuti ndari kupe mapiece order yatsangane pani utofuka headman mukata picture yacho ndozonga yokunongedzera. Pane pendoda kurangarira murume uyu anga akagara ane machira ake matsvuku nebekatwa rake akataura kuti kune dehenya pane munhu ari kuita basa rekuteya mapinga paguwa rakomuredi handizvo zvakataura handizvo zvakataurwa rekana mucharangarira. Saka mubvunzo yabvunzwa hangu nandoda kupindura hangu muninginarapa kuti pakataurwa zviri pachena kuti pana komuredi ane guwa riri kutambiswa. Saka takadzokera pamubvunzo iwowo manje tenge tirungoramba tichidzokera panyaya ichi uye pakarira futi masikati machena katatu futi chaiyo dzakarira ka3 masikati machena. Ndine vamwe vaprofita 2 vekugandai vanowitnesa chiitiko ichi dzakarira futi ndakadziwa ivo vakatodziwawo. Alright. Saka futi idzi dzinosorira kana kuti dzakarira zuva rimwe? Dzakarira zuva rimwe asi zvinoita ndinosoita chiroto chekurota dzimwe dzenguva nditori necamouflage nditori kuhondo most of the time. Zvichireva kuti muri kufungidzwa kuti dehenya rinogona riri remunhu akatsakatika muhondo kana kuti pane zvinhu zvakaitika kufungidzira Because munhu akatakura dari remusha menyu wakutaura futi ndine nguva yandinorota ndakapfeka chinyi camouflage handitika yechisoja handitika ingadai anga arida kupotera kune munhu wakatakura dari handitika waigona kubuda kwemuri wena waenda poterawo apa kudai ini ndinobva kwakati handitika asi iwo unotakura matare handitika omuonesa iye yuyu handitika zvojeka kuti imi muchiziva kuti okay munhu uyu hasi wemumusha medu asi wapotera apa kumusha kwake ndekwakati handitika mwazvita kupedze nyaya yedehenya yekuti hatigoni kuipedza isusu imba yedu isusu handita kuti tine dzimba mbiri kune imba yababa mukuru ndokusaidha igweri kuti ungati teipedza kutoprove kadai mudzimu ikanyataura mapaze zvakanaka kunga zvazopruvha tiri pamwe chete sekuti iwo musha iwo ukurambe kuya pani wachiyo uda wanga uri pano taichikurukura tesi tisomusoro pamwe chete handimapawana manje hatigoni pedze imba ihwane mutaisana naye. Asi mudzimu paunobuda munombotaura here kuti iye uri kurambirako mudzimu udhonza ega munhu wawo aunze mwana wake mumusha dambudziko rigadzirisike. Mudzimu simba raunoita uchirapa vanhu mombe dzichiuya simba iroro ngaadhonze futi une gona auye apapa hazviiti here kuti mukumbire kuna sekuru. Regai ndikutsanangurire zvinoitika pamutumbi wangu inini even kunyange ndiwete panyaya ndamutaura kuti ndinorota pakapfekwa macamouflage echisoja. Pane ndakazobvunza nababa ndikati ko tina here hama dzakafa dzaiya masoja mukati memusha unowu zvikanzi kwakaenda crowd naWiradi
ndiwo akaenda akafira ikoko. Asi zvinoita ngezvekuti manheru vanoti uya utitore tiri musango, asi hatigoni kuti tisvike kubudikidza nechiro chaanotendeka kuti itsvina chiri mukati memusha igona. Zvezvinoita inini ndinoti ndikabuda kuenda kudare, uyu une gona uyu unoona neglazi because utorinowo machira, utorinowo tsvimbo yanototi tsvimbo yemumusha yekuti unotoomberera, asi unoomberera akukutsoma manje netushiri tikonoona kuti type yemashiripiti endakusangana nawo mukubata ubasa girozi yangu ichidiki, asi ka chiro chiri apa ichi chirundimutsire noise nekusvipisa basa rangu. Ndechienda kubasa inini handifani kuti ndiende komutsa ruzha kana kuti semuprofita ndauya mukati merudzi rwevanhu ndakonzeresa violence. Asi chinhu chepamba ichocho ndinozotomboona kuti chine pechinotomboti ndinotomboona rima nekudzipwa zvidhoma zvichitombouya masikati chaiwo unotozwa nhengo kubatwa kudai paunoda kudai maoko kudai wobvisa. Baba chaiwo akarohwa ndizvo nemasikati nemusenzi takudzwa musenzi waDavid Head wakauya chifemeruka zvazoona izvaita nhengo yangu nababa pamwe chete. Akauya hechikuno chakatsvuka ropa zviyaza naocheka muriwo ana kuita sei, asi ona chikuno changu chakatsvuka ropa i. Saka ini ndorangarira zvitowana Bernard. Baba chakatombozvitsanangura kuti ini mwana wangu kuona uri kuzviona sahadidi kuti abate ndizvo zvinomukuwadza. Makambozvitaura ka? Asi wese unoita chakashata musha ndinomutendeka nezita kana pane gona chaipo chaipo nao ndechipaziya, asi manje pisoda ngeyekuti musasvikapo ba musaribata ba iri. Watomboziri naro rakaziri neushati, hatigari nechiro chine ushati ngachitamande. Kana chakabude kuti chakauya nambuya ari mutorwa chinotekwa choenda kopisirwa kumusha kwambuya acho. Chirimo tinotoziva kuti chakazi chine mari zawo sekupengesa. Asi kana mbobobo chinoita kuti misha iparadzwe, chinokumba, mune nyoka, mune mafuta ekuti kana mune agasi maime yakopisa hondo dzinoitika. Izvi pageneration yangu sinzi Headman paenda maitaonga afana ese chidika akadzesa peroro yemabude. Iwo ana baba ndiwo autobekerwa madzimba dzawo. Chiri utera futi. Asi ndiri muti zvinopika padare panapa ndo zvinoenda koitika uko. Ndakabva panapa ndanyaya yekuti ndarota ndirusaina rufu. Ndizwe kuti mwana wasondorai muzukuru wacho washaika. Brian uyo ndaiti bottle ropa uri pa100. Alright. Yo takazwa uchitaura ngenyaya yekuti nini Headman wakasvitaura kwagarayo papa. Ndizwa kuti Headman nini ndiri kuti dzimwe dzenguva tinoita masturbation perfume yacho inoende. Zvishuzviziya. Right, icho kwadi Headman. Kuti mukati memusha weduka. Dati nyaya yendayemutaurira kuti mune varo ine satanism ka. Vanhu ivo vari interested nyaya dze6. Mazinzo zvakanaka. Saka zvakafanana neni hona yandina mudzimai. But I'm a human being. Ndoda kurarama semunhurume. Munoziva zvinoitika pauturu hweurume ukagara usingabudi ndazvijaira. Ndoita sei? Chiro chiya chakutumwa manje kumisikidza imba iyaya kunga ndaya nechimwe chimurume chenda kunjoya kuti chiite satisfied. Mudzimai wangu asiloko. What is happening mumusha? Ngatizwanani ndosandati kuchava nehondo. Uyu ndakatoti wakaenda kopisa imba yacho yatsondi. Handiumye paHeadman wakapisa kana pamakuwa akarara. Zvikazi ndauya panapa ndabva makuwa kana sekuru aripo achiona ngaona kuti ndarara ndichitaura kuti mukai mutange makonondo. Uyu iye ndikati amene zviri zvokuti noripe mombe negwai Headman ndakamutaura kuti situation iri koko iri beyond the control. Kusauya hawa vanhu ava but still nyangwe nhasi unoti kadzoka pana musimukati kana aripo ana mangadzigare dzachena tiende tese. Hapana kusikusaina. Kana maitanga nakamisira meche dzekuti saina kana oda Headman akati bvumawo kurambwa pressure zero toenda online totsvaga matare. Ndinoona Headman zvinoitika mumusha wedu inini. Hapana chaanonditaura varume avo. A to Z ndotata kuti yo masanction ekusatora mukadzi wangu wakaita dhiri rakati wakaita dhiri rakati wakaita dhiri rakati. Musadaro. Alright, zvendiri kuda ngezvekuda izvi. Imimi munobudwa nemudzimu wenyu. Izvo handizvirambi ngekuti ngezvemusha mwenyu. Ndimi munoziva matsvagire emwakazviita nemanetsere zvakanga zviri kuita mumusha menyu. Zvinenge zvapo zvinenge zvava zvekuti kutrusta kwenyu imi kuti mudzimu wemusha mwedu ndokushanda kwaunenge uri kuita. Murasonibatisisa apa. Ndataitongogumuna kuti Headman kuti tude $400 yekufamba nepetakabva nemwana nezvaari kutaura zvacho apapetiyonguva mukazomboti vhazi asi hazvizozodzadzikiswa apapetiwopoka nezvaanga achitaura zvacho. Mukaoteerera matare echinge ichitaura zviya izvi matare achitaura anenge achitopedzeredza asi tinoita kunga tinenge tiri kutaura chiHebheru tiri kutaura chishona chaicho.
patinenge richiti papa tsvagai mari dzakadai mufambe muri semhuri. Hamusiri kundofamba kotsvaga chenda tendai motsvaga ndope mwakutovhunungura pane zvese nechiri pasi peguyo. Tine mwana uri kubudirwa. Pane here zviri kukonzeresa kuti zvinge zvichikundikana. Pane here mumwe wenge uri kumurwisa. Zvakamira sei? Todini way forward. Asi uri pamusoro ndinganga mukate. Iye wacho unegona ndiyo otepambe kuti hazi mudzimu wakati kwakutengwa. Anodii kuyapa nemakamudaidzira kuyapa. Akati andiwipo mukapuwa newarning. Mukamusiya akadaro. Tafoti mwana nhasi pana. Handina kumusiya akadaro baigona. Yegona ndakakujekesera iyi. Yendiri kutobata nge mudzimu nesatanism. Yegona ndakati handikwanisi kuipinda nayo ba kuti ndiishande inini. Ndokuda kwekuti yakatongwa ndimambo. Mambo uri pamusoro pangu. Handikwanisi kudaidza mambo zimu yabako atonga mudare mangu asi kuti anondidaidza achititonga iyi. Kana Major Siri unondidaidza achinitonga asi handikwanisi kudaidza Major Siri kuti ayanditonge baba napa. Saka iyo yakatongwa ndimambo ndikangenda kuwithdraw ndauta withdraw kuna mambo kuti haana kugona kuitonga ari mukuru wangu. Saka zvinenge zviripo zvinenge zviri zvekuti ndiri koibata yakazvimira iri yega. Ndiri kukudzora futi kwa mambo ndoenda nemimi. Akatobve kwani ndikatomubriefa akati yaona musauti kwendi. Andinoiti zvangu ndega be. Anobvunza kumanari apa. Ndakabve ndikabriefa. Akandati ndaizwa nyaya ndiri kuiziya. Topa try kupushana headman wenyu wakawashawa simba rekuti apushane namambo kuitira kuti nyaya ifambe. Zvemanditaurira regera ndizosere futi ikoko topushana namambo handizvo zvandakataura ri pano. Handina kuiregera be. Tiri pamwepo. Yendiri kutarisana nayo ngeiyi. Fambai muri mwakachena muzive kuti chemuri kufambira makatarisana nenyaya yegona riri mumusha. Kuti pakwende kobuda hurombwa kana hunganga hwakubudepo ngati huzive kuti hunganga hwakabvepi. Ngatisagara nechinhu chetisingazuri chakabvepi. PaMozambique chaipo hapana anozi magamba. Munoriziya here gamba? Munoriziya here? Makatozwa zvichitotaurwa. Hamuriziva gamba rinozi gamba paMozambique. Gamba chikwambo. Kurombeswa chikwambo. Kwakubuda risha richirapa musha mwenyumo. Anhu kwakupona semaponero awo chaiwo. Asi rikanga risingashadi munenge mwakoriripira kumusha kwaro. Nonganga ichingazofa munozonge udo koripira. Ndozvo ndiri kuvhenekai. Mufambe muri mugwara. Mwana kubudirwa kwari kuita ndi baba edere. Musha mwedu mwamina wanga akadai wakadai. Musha mwedu because ana baba azhinji panapa. Kana mwana achiti ndaroto hope, dziri hope dzekude kuti padzimwe dzenguwa kude kubatsirwa. Kana kuti hope dzekude kuita zvounganga. Umwe baba unotari musha mwedu isusu amuna mubvira makamboita nganga ba isusu. Asi muna neshairo uvhimi, muna neshairo rakati, muna neshairo rakati asi rounganga musha mwedu amuna. Zvazombobvepi kati zvitsvake. Mozvitsvaga, mopapa zvinhu zviri clear. Handizve? Taura izvi. Ndikoti kushipika kuite mwana wangu. Kuti awu mudzimu. Inocho pacha zvangu ini ndoga nchitaura vanangu inini ndakashupika kudarika ivo vanangu vavari vaira. Ivi naye kurikizana kwenda basa nekubve pabasa. Ndikataura history kuti every week ndoende kubasa asi pandane nguwa ndabve kubasa. But ndinonga chingoenda konchiende koshanda kubasa. But ndichifamba zozi manzi gona ndiri kushandisa kuti uende kubasa. Ndichipedza pendaka uya futi pendaka chata nini. Ndichipedza ushate muchato wangu ini papere gore. Ndakandikwa madina plates zvese zvedhaka zvese. Ndikarongedze kitchen initi double 6 ya double door ya. Yakaurowa ngemhepo. Kwakusimuka korwe masabhesta mudenga. Kitchen initi kwakukwira mudenga kudai. Kwakudzaka pasi. Kwakuputse zvidziyo zvese kupera kuti hukwa. Ndikafamba zvazi mushamwe mune gona mwe unoshupana. Kuti kana munhu akubudirira unoenda kobatwa especially uchidika. Aya munina mukomangu aya mwana wacho. Iyo zvizvo akapedza college. Akanga ane nzvimbo kwa Muzarabano. Echiendako kuchira chotanga uchite teaching. Moti yakabheuka. Akade kufirapo. Zvidziyo ufu zvese zvikade kudai. Saka gona ndakobata vese vechidiki kudai wari munhamo awasiri vana vangu wegaba. Even kana harara yacho vana vechidiki vese vabongomora ngechinhu ichi. Ndotamusimo hurumende aimbotibatsiri kwere kana kutono. Kuti zvozvizvi tibatsiriko. Hatisi kugarisika badiko naMwari. naMwari dekwanda mwadi headman we. Ndaita moti zvikushupa chayo ndinoda kutoti ndiri kutogara yene mi headman ndiri pangu pamba penyu. Muchita mundipa osadza kuti ndashupika ngechinhu ichi. Aife. Sho chashata mumushango ichi chiri. Akuna sho chakashata ngechinhu ichi bai. Ende chine noise. Chine noise kusimdzana matemo yose apamba pano wadza kunonera madziyo.
matemo ndakazwa kuti mwakabve kuambana mwayambanirane nyapa chegona icho chichicho njai mwayambanirane anga iri yenyu ani mwazoona ndozvizwa zvese zvinoitika munharaunda mwakaambana iwo pamba pangu Bernard wakanditaura kuti mwaambana iwo wakataura ngenyaya munhoro wachechi ziva rakaitika mushamwa nyimimi rakanga riri renyu madzi akawandisa atombopereka madzi mabororo ariyo atori wese akawanda hedmendoti kutoya kuisa maiki yenyu kudai torai yese mumusha mwazwe mafirimu anomutaurira isi titorerane titobhozhongora zvitete zvauda mutori kudziko munyatsozwa kuti anonyengwa nemazizi aya anoone nyoka anotaura kuti inodziona inini chaichako hedman nhasi mhuka dzinotyisa dzedze dzandikomba mangwanani mazuva kamuitiro kedzandita aroi mukasiyana ainondiuraya kana paina vheneka chana sekuruti asvanonore mhuka dzakomba muchinda uyu kwakaedza dzatoya kwakaedza kwete zveusiku ba mukasiyana ainondiuraya dzinooneka mudhishi rine mvura asina mutauro tari kuuya ukaona zvinotoradza kuti uri mukonondo saka zvatiroda ngezvekuda izvi ngatizwanei tifambe nenyaya yedu zvatiroda ngezvekudai panyaya yegona ndofunga ndakujekerai handigoni kuita override nekuti yakuna wakuru wangu chingava chiripo ngechekubatana nemi toenda kuna wakuru wangu toedze kubatsirwa zvinhu zvoita zvakanaka zvaari kuramba zvaasi kurambira inini vari kurambira nyika zvetataura apa kuti mutemo uri kutaura kuti mwana akapara mhosva babasho muri kusungwa muchopikire nyaya yemwana iye wacho kana akaramba uri kudhozwa nemapurisa mwanga musiri pano mwakaona umwe kakaonyepera mupurisa wangu kuti andibvise mazino panapa akarutize nyaya yonini yerunyoka uye kudarike chiramba kwakobatwa yakwe kwakakaine simbi nemapurisa panapa kwauti ndarohwa nemapurisa ndabva mazino kunyepere dare pasoro pemhosva inonge wapara ndakuendesa mberi pamusi wa 20 inofarwa kunga ndiine imimi yakagara indoriyo angasikapedzi ake iye mambo akagara ndori ndindakatomuudzai ndishangwa nyaya yako yashatek ndekwandikobatwa futi paubvuma futi tiri kusindikira ndichipisa up to now atapisa 4 years now kana muri ndochema chema ba saka tiri kuti isusu nyaya yenyu ndiri kuendesa futi kuita ria piu kumberi munonditsvagira mari dzetransport wadikani handifambiwo nerusero ba kuti ndo briefa nyaya dzenyu murasonizwisisa iyi yedu iyi yekufamba kwetoda kuti tiite semhuri ndiroda kuti tipane zuva imimi ndii muri kundikanganisira ndakakuti zuva ranhasi munofanirwa kunga makuya makundipe result pane zvemwakafamba muchisangana nazvo asi ndimi muri kuita buying time zuva rekuti hamuna kuzwisisa hamubvunzisere kana musina kuzwisisa ndakati endai motsvaga mari yaita redi monditaurira ndokutaurira kuti itai zvakati handiti musi wa 5 ndo pandinenge ndine dare mondibrifa zvamunenge masangana nazvo handi zvenhu zvendakataura mwese apa pana zvamwakabata ipo papo hedman regai nditipata kuti pachipadhuze takapabata asi tasvika iyo anha modzi yerudo yaina usimikaba umwe nomwe akatange kuunzveya ariko munyarariyo akatotanga kuti mai aribatwa ngebp taendese kukiriniki ndikati kwekuma-traditional healers mambo aendesa here azi aiwa ndaendese kukiriniki mushure mewiki irorero achikotsora tichindofonera namama ndikitaure nemi ndaizo kuti munhu akadzimbwa wiki rino ndope ndozwa baba ari kuti mai akolapsawo saka hapana chakamboitika ba ipopa asi kakuti zvichireva kuti muri kundishandisa ndokusiyai makadaro aiwa kuungana kuonesana panyaya yekubvisa mari kutaura kuti aya tiusanganya ndaa kuchikutaurira ndezvekudai ndiri kudai musi wesaradi pano handikudi kumba kwangu ba mukazondisire madhimoni enyu kumba kwangu ndiri kudai semhuri pano imwimwe mhuri yababa wanyu imimi mauriro emakanga makaita makutondipa result kuitira kuti musi wa 20 ndiende nemimi ndine nyaya iyo nyaya ndaibudisa kunze mwarasazwisa shona ndataura pamusoro mhuri pamutambanengwe ichokwadi sekutaura kwaita hedman mumusha menyu mune dambudziko rakakura but ndiri kuona pamatsanangurira muri kuita pane chinhu chamuri kuti
mataura muchitiko protection order. Protection order itsamba inenge yakanyorwa yakanangana nekuti vaviri vasaramba vachirwisana. Haitadzisi kuti mubatane semhuri mugadzire matambudziko emagona nekufa kunenge kuri pai mukati memusha. Protection order yakanangana chete nemhirizhonga inenge ichiitwa pakati pevanhu vangani vaviri. Asi matambudziko emumusha munofanira kubatana muchibatsirwa nasabhuku, headman namambo, motogadzirisa dambudziko rodini ropera. Protection order yenyu muinayo yakanangana nekuti musarwisana, musaita mhirizhonga, then motogadzirisa matambudziko emhuri muri pamwe chete. Ndozvega zvinodiwa. Batanai semhuri. Protection order muinadzo, asi batanai semhuri pamatambudziko emhuri. Ndozvazvinongotaura chete. Pajeka zvakanaka. Apepa yoti protection order apapo ndakaerenge pepa racho kunga rakazi zina interdiction order. Bazi both of them must not visit each other. Nikuharasana nikuita sei. Saka tingati tinokorera panyaya kuti protection order kunga pazi interdictory. Muri kutaura nechirungu, zvandataura ndazvitaura nechishona, asi zviri kungotaura zvimwe chete. Kuti mimi amufani kusangana in the form yeviolence, kurwisana, ndizvoka. Asi padambudziko rekuti kukafiwa munotobatana mese moenda kuviga hama yenyu. Kana kukarwariwa munotobatana mese mondorapisa munhu, ndizvoka. Because apa munenge muri kuedza kupedza dambudziko rauya pakati zvisinei neprotection order. Dambudziko iroro rapera, imwe hamufani kuenda kumba kwauyu. Tatuva kuprotection order zvairi kukutaurirai. Hamufani kuenda kwauyu, haafani kuenda kwauyu. Asi padambudziko, sorovhai dambudziko semhuri, munhu ari kurwara oita zviri right. Handizveri? Chatiri kuda isusu ngechekudai. Kana mukanyasazwisa zvotorwa navanhu vari kunouka, vari kuedza kuda unase kutokumba. Ndosaka ndapindazve papoinde, ndapinda pakutanga ndichitaura kuti kuna ana baba imwimwe, vana baba vanyu ndivo vakanga vaura namukomana munin'ina. Mune raramire kuzvimirira mhuri yababa vanyu imwimwe, muchivhare hondo dzese dzinenge dziri kusayirwa uko kubvarire kumhuri yenyu imwimwe, nokuti ndiri masara. Nokuti kuendepi nekunyaendepi, kana akaramba naro gona racho munomudini. Matare echirungu haabvumi zvechani izvi, andovati muri kutomuprovoka. Itori deformation of character. Zveng'anga nezviprofiti kumatare echirungu wazvibvumi. Ada yakaramba inokabvuma zvechanga. Alright, matare ndochoupisa. Kumatare echirungu. Ndova kuchipua pamambudziko. Muri kuti mhanyirire mberi. Saka tati munonga mune zvekunoziya. Muka, mune zvekunoziya. Akaita. Chiri kuitika ngechekuti masara semhuri kudai, maapo pakuzvidzivirira nemhuri dzenyu. Kana akaenda kobvuma bve ndiri parapa zvizvi ndikati tsvimbo yangu inde iri kupedza vanhu mumusha, ndikaende koiripfekere pasi pebako, munoziya kuti chiri pakati. Ndikaramba koitora ndichinoishandisa manhera ese onise pfuti yangu, munozviziya. Munorarama here mumusha. Peace order yatoripo ngekutoti imwe musaenda muchomupretena pamusoro pekunga chikuroyai. Asiri kuita remasturbation ya pamusoro pepeace order yona. Ane akadzi here pamusoro pepeace order yona. Ine chero gadzirisa repeace order. Iri kusiya mhirizhonga iripo. Endai mudena, monota mendu jereri. Saka matare akazvizvo zvakandozi matare chivanhu, peace order neprotection order, tinotsvete iyo. Uroi unofamba nepasi pepepa repeace order. Muchinge makagarapo hamusi kutaurirana ba, muri kutaura kudare kuno. Tokupindura mataurire waita, chikupindura mataurire waita, mosumuka mogara magarema makaita kumamisha kwenyu. Peace order nepeace order neprotection order tiri kutonga. Kana zvakandifonera ndakamutaura kuti tiri kutonga, kana vane dare ronofungizira donitoreoka, nditore dare racho. Ende atotarisira kuti akachitora dare racho, ndasingambotaurire mambozimunya padhuze pana baba. Ndaida kuwafonera charumbira. Chochodonhera pamusoro paMajor Street wake wowo. Wezwa kuti zvinozi kudini maererano nemadzishe nemadzimambo pamusoro peprotection order nepeace order.
Ndanisingambodiba boys vaisi pala mamboziva munoziyana pamwe mapurukana. Ndanasa kutunga kumusoro shako kumukuru wamadzimambo acho chaiwo. Tochibva chiri ikweyo manje. Topisa kuna mamboziva tiya. Mamboziva murudhero rwasei kwe mumwe amutotonga nepasaro pepisoda. Oti chini inyaya Headman chikora. Headman chikora vanontaurira ke vati amambo ndakatsiretenwa ndiMajor Street. Iwe chitirekera ndende kana unyore gwaro rangu. Zvinozikana mbozi wapresident zvakagarira pasi Bulawayo. President achitaura. Charumbira achitaura. Achidaro. Garai pasi semhuri. Aya ndimukoma wangu, uyu munin'ina wangu. Tatadza kuwirirana apa ndikatadza kugara zvinhu zvizurukandwa ndimukoma wangu ndizvisabuda pa. Akakanda zviro zvavo zvidzoke kumhuri yavo. Pfungwa dzenyu dzakanyanya kuita matsongere arume akuru adai amwe matochena musoro, muri kudhivhitwa nemunhu umwe. Mwamutadza? Watotambe pada nemwimwe mushamo. Umwe watoti Headman ndotouya kugara mumba kwenyu mutondibikira achisadza. Matiri mudadzwa achiramba here handi matodhivhitwa. Hausi namba nini yakazokupa izvi kuHarare kwacho? Hausi namba yake hamuna kutipa. Ndoda hausi namba yake. Panogara anyanyidi. Haadotozikana. Iri kunotsvakwa sei kana mapurisa acho anomutsvaga sei pa100%. Because kana akadadzwa kwamambo akakundikana mambo watotumira mapurisa ari Harare kuti amubate palocation yari nerhausi namba yari. Obva ari kurima ndouya kwamambo. Tosha unoti atongekeri. Aone speaker. Titaurire room number yake. Tione kuti someone richienda riende kobata pane munhu. Room number tinapena nayo. Saka topa dini. Phone number Phone dzake. number. Phone number unazo. Ndakawapa. Ndamunena All right. Nave majazi. Apana Phone problem. number makapa Headman asi ndiri kunyora nhasi ndiri kudzidawo ndinyore pamarecord dzangu. Munadzo pane unadzo iri pafoni. Phone number dzacho. Phone number. Adina. Hapana communicate akati zvotsvako. Atina. Beti ni mati Munozani karaki? Sondore Stanford mtambane. Sondorai. Asi makazofonera Ndandori pamusoro Headman. Pane pandinenge ndinozwisisa panana baba apa ka. Unotoona zvakafanana inozi interdict peace order. Unotozwa ichitaurwa kuti is a fabricated one kutaura kuti document rekunyepa rakasainwa nemaloya ekunyepa. Saka ukazwa achitukana nyaya dzesatanism idzi nedzemadocument aya. Uyu ndotaura ngere kunyepa rakatotinirwa mombe mahara panzvimbo yekuti mimi mufe muchitambudzika. Saka zvinozotipe hasha machiti iya yese ina achataura fabricated with that document ndo chikumbiro changu basi kuti ngatindosesekedzana nazvo mukatodaro Headman muna mandiitira zvakanaka. Ikoyo ochitaurirana kuti tanga ubvise gona rako uyo kuti utanga ubvise satanism zvaanoita ari kumba tinoda chiitai muchinongedzana kuti satanism ndiyani unayo gona ndiyani iwo hawaiti uyu murume mukuru pachii achabhuirana tako kubhesi. Yakanaka nyaya yenyu. Uswa basa urufa dziri kutungana mombe mbiri. Ndokumbirawo zita reva vakangonyarara. Indonzi Simpson. Samson. Simpson. SIMPSON. Saka zvatinoita apa ndezvokuti ndiri kudai panapa muse Saturday. Kuoneranai nemunin'ina wenyu. Uri pachinyahwerapo. Mutaura kuti muse Saturday ndopechikondika patirikudikana kwaHeadman nemhinduro. Nekutendera kwetichaita sefamily panyaya satanism. Asi kuti kana mumwe mati mimi hamuchakwanisi kufamba muri mwega ndongoendesa nyaya chakadaro muzofamba mwamaoko mamama. Zvinhu zvacho zvoda kuzvikiliya muri mwega semhuri. Mukafamba nyaya zvinhu zvakaita guri mwandira zvinozonetsa kuzozvipatsanura. Kutodai kukwedza kutozvipatsanura zvifambe dziri yega iri yega. tinogadzisa. Headman regai ndipagadzirise pamo kana ndechimutaura nyaya German nevhasarendi iyayaka kutozviziva kuti dei dzatokandwa dzakadaroka kana uri muripo wekuti ndozoripira mai ngekuti ndakanongedzaka ngachotsvire mberi ngenyaya yekuti tikatanga hwekugare tumwe tumatara apa iyi yafast track iyi itenderani Mutaishozwa. Aikusumudza dziri kuenda asi ripoti yedu isusu. kuti ichadzoka here pano totsvaka mari tofamba fest.
ndayashozwa nguna headman Segerai kubatsire ini zvandiri kuona zvinoitika pa sinzi mimi nyaya yamira yakadai hatichagoni kuti mufambe mudini nekuti hapana wemunonga munaye wemuchafamba naye handiti ka zviri kutaure mwanawo munofanira kuzviteedzera inimi chimirai mopiwa dheti gadzirai mari yenyu yekuti musunge naheadman musi wa20 mubva mauya uku nizopiwa decision dani kuti imwe murambe muchida Pana nopokonyoka. Pana nopokonyoka ngoti pane uri kuende kobate miramba ngozoti munhu akaende kun'anga nemuramba nyaya inotsvedza uziya sorry ndakutaure zviri pamusoro ndiri kuda mukoma Simpson Mutambanenge ndipewo nhamba dzechitupa chenyu 75 chiripo here hachipo kufara mhosva kuna headman 75 stroke 96 45 71 stroke 71 hapana leta iripo pana F1 F75 namba dzefoni 078 25 58 58 211 right ndinoda kuti mundipewo zvizere maringe nenyaya yekunzi mimi makaenda mukanorara paguwa mamboinzwa ichitaurwa ndainzwa ndoda kunzwa zvizere kubva kwamuri ndingati ndichitaura chakaitika ngechekuti ndakadarika neko iroad inodarika ndichienda kumba saka ndakadarika mweya wangu wakarwadziwa maererano nekufa kwakaita hama dzangu ana sekuru ari pana bambo munina aning'ina kuburikidza ngegone ndichichema futi neupenyu hwedu kushupika kwetiri kuita nepamusoro pegone ndo mamiri akaita nyaya yacho ndo zvakaita kuti munorara paguwa yekurara paguwa sandiyo maybe zvimwe pane confusion yakaitika pamuning'ina kana kutadza kuzwisana iri kana kuti kudini ndikuizwa asi kunokurudzirwa kuti muchinge mapinda matare zvimwe zvamakaitapo zvisingazvidi munhu unonyarara ba uringoda ataure zvaurufunga ndiya unonga uri kurwadziwa uchitsva mukati asi uri kuteerera kuti nhengi uchanditaurira pane murorano nojaira kuti pendiri kuenda nemwe mberi iyeyo umwe naumwe ngataura hapana unobve pane amwe asina kutaura ndirovizwa ndosaka ndagare pana bhozi nyaya dzese mamuchivhiya dzichitaurwa nababa ichitaura zvichida izvi zvirongofamba online saka ndiri kuti inini uya pana pamusesarati mapedza kuita zvandakataura nemii tipisikazwana pachangamisi mati noya patofamba sei mari yacho yapo ndifonerei mari yacho yapo tounganidze mari 400 mwaungadze 400 yenyu mondifonera ndechimutaurira zvekuita handisi kuda kumupa kwekuenda ba ndokuti mupe direction basi mobvunzira mwamberi muri semhuri hani munofamba muri semhuri ngezvomumba mwamai yenyu nababa yenyu kaimi mofamba muri semhuri moya musesarade monditaurira tobata nyaya yesatanism pamusoro hedwe mukadara amuzvapisi pakawanda nekuti kanyaya iri ndiri kuenda kuona kaka muchati aunganidze mari iyoyo nekuti mbobva mapakoitai uku achade kuti wasvike kuti achazobuda haachafambiba uku ari ude kuende kuti gona riende kobuda anopiswa ndiri kutaurira takagara pano anopiswa kupiswa ndiani anokuenda anozibudai nokuti kubuda kwaari kuda kuitaka hapana anenge aripo anobhirivhe zvinenge zvabve manyazopabata ameno ndirushashe kuona ere apa ndira henyu nyaya yavari kufambira kuenda kwamambo vanhawa saka ndaenda koipatsanura nyaya yavari kuendera kwamambo inyaya yegona yawakazina mambo fambai vakafamba gonero rikazi riripo vakanzi 3 weeks gonero ngaringe rapiswa handiti gonero harina kuzopiswa pane 4 years saka tinoda mambo ndo paari kuenda kobvunza kuti gonero rakapiswa here kana asina kupiswa ngaritorwe ridini hapasina ndii uchafamba ba
achafamba nokuti dehenya iri rakudozikanwa kuti wakafira apa ndiani. Dehenya iri urikuzwa irinyasa kwende ndiri kutaurira hamuzombofi makaregera kufamba just because pakudo kunyasa kuzikane kuti dehenya imwe murudo kwazwire tsitsi nekwanunurira kuti mare handichi dambudziko rirumba mawo rinogadziriswa sei yakanaka wambe twake ndiwo marume nina handiti kuimira yenyu handikwanisi kuendese zvinhu zviri insuspended zvinhu zviri kudai mhepo handigoni ndoda kusvika ndotsanangudza kuti chakati ndisikaerengi mubhuku zvendagara ndakaita ndobriefa then from there tofamba toenda mberi. Saka imimi ndakanga ndakuti ndakuendesa dzakadai dziri mbiri mukati aiwa zvesatanism ngatifambe sefamily handizvo. Saka ndiri kuti yesatanism akaende koroti ane mwana womwe munhu mukati mukadzi wenyu imimi. Saka kuti mubudise mukadzi wenyu mukati ngatichifamba isu semhuri kana mukadzi azarimo mukati wadadzara nemhuri yake ena takoda kuzoti satanism yakabvepi makuenda kwamambo yakadaro handiti. Kana mukadzi aza asirimo mukati mosiya mukadzi mukunda wanhu kunze mofamba mumhuri yekwamutamba nengwe mwega handizvo zviri kutaura. Saka muri upatike papi apasikiriye parunguiwa ndosada izvizvo chidzoka by Saturday ana baba ngatinge tadzoka munomo ende mari iyo ngainge yapo tatofamba tipe ripoti yakapana ende kana muchida kukumbira mupurisa unozonyora maminutes kuti zvabvauko zviuye zvichizoerengwa padare panapa ngatiende naye. Mupurisa uripo kare ndakamupa mupurisa kare mupurisa muzukuru wenyu akanga akagarapo saka yadzoka futi anataura kuti muzukuru wenyu mupurisa wenyu ndiye semukadzi muzukuru haana saidi rakarerekera unonyore maminutes yekwana muri ani haana kuerengwa ere maminutes apa nemuzukuru apa mupurisa wandakatunga ndiye unoerenge maminutes haana saidi rakarerekera imo sinhira pane zvaanenge ataura then towati ine way forward handizve zviri zvisimbowani. Saka pakati parumando pakati pa ndio umwe ndio nemukadzi uri kuite satanism usiri panapa. Alright. Pakawama. Saka ita kuti kuungana chaiko ndiri kuona kuti headmanika mukasaungana zveninenge chikudai kwamambo zvemusatuke nini kuungana mberi kudai haine sikuungana be awo siyana nawo kwabamburawo sei tabva pano papi petabva pano modzi yerudo yasimwazo endai moungana mutsvake 400 tingadaitawo topaya update takatsinhira wane tikati baonini azoya titaurira orit baba mninenye azondifonera sei kuti takundikana nhasi zvemwakataura ndakanyasha kuzwa ndaifunga kuti kutsvage 400 zvokakuya naye pani rime zvichakanaka ini endai motsvaga musi wechitatu mondifonera mondifonera musi wechitatu china moite mazana enyu Saturday tosangana pano na8 o'clock hamuna nasozwa futi atazvisa Tishkas TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi